Veduwe zvakaoma asikana. Takaposta tichitsvaga munhu mukaradhi anonzi Russell uyauya nesuro. Tatsvaga mukaradhi anonzi Russell nesuro. Pakaita mastatements akawanda akabva kuna Solo ainzi kondakta webhasi kwaGodzilla achitaura mastatements anga akasiyana. Takazotsvaga vanhu vekumabhazi nesuro. Vanhu vakazotaura naye vakamisa pakona kuti akafamba sei munhu uyu. Right. Akazotaura statement yekuti inini ndakasiya Solo uyu achinda kumakombi aine vamwe vanhu 2 kumesina. Right. So anonzi ndo pakazoudza vamwe kumabhasi chokwadi kuti ndakagumisira akaenda nevamwe vanhu 2 vachinda kunokwira makombi kumesina. So pane zviri kutaurika kuti hanzi pane munhu awanikwa kafa nevakauya nenyaya asi akasviba asita kunyatsogona kuona kuti ndiye kuti haasi but possibility yekuti ndiye kunzi 90% anyway, meaning to say kuti kana akanokwira kombi iyi yanga iri kombi yematsotsi yakanova mira parodi ikatraya kuda kuvarobha ichibva yamuuraya kana kuti vakomana vanotonzi akaenda navo vakati mabhodha jamba anga ari matsotsi vakada kumutengesa bhesi vachibva nevekombi vachibva vamira nokuti kana akapinda mukombi anozonga akafa ari musango sei kana kombi yanga ine vamwe medio musakwire makombi ekumesina. South Africa is a very dangerous place, a very dangerous country. Tinogara tiudza vanhu kana vanhu vasina mbogara South Africa havazvinzwisisi. They will never. Uchimuka kuenda kubasa unongotenda Mwari kana munhu achinge adzoka. Uchienda kubasa kwacho unongotenda Mwari kana uchinge wasvika nokuti unogona kusasvika. Saka ndiri kungonamatawo vedu wekungoti dei akasava ari iye nokuti akava ari iyeka zvinogona kuomera kana mumwe wedu uyu anonzi akamupa advice yekuti famba wakadai handiti. Saka ndo update yatinayo yemukomana uya murume yanonzi Russell akanga achibva kuHolland achiuya kuSouth Africa kuno kune madota amai vake. Kunonzi possibility yekuti ndiye it's 90% kana 95% akawanikwa akafa ari musango rekumesina ikoko kwaari kunzi naSolo uyu driver weGodzilla akapesera kumuona achimenza kumakombi mushure mekunge ambonyepa kuti tamudropa muJoburg aenda kunokwira mabhazi ekuenda kuCape Town. Saka vedu weka kungochengetwa naMwari. South Africa uko hakusi safe zvachose hakusi safe zvachose. Kungozifamba uchiziva kuti anything can happen anytime. Ukaona watoenda kwari kuenda ukadzoka utoti Mwari kudzwai Mwari nekuti a lot of things can go wrong vanhu makarivara. Muve nezuva rakanaka.